Amen vadikani. Amen. Hallelujah. Amen. Tadzokazve nhasi musi weThursday kudai kuti tizotaura kunaka kwaMwari nokugonera kwawo. Yes. Tangosvika patinokufarirai mese muri kunze uko, tinokudai zvakanyanya. Toda kungosvika patinongotaura shoko raMwari atichaona kuna 2 Timothy chapter 3 pavhesi 1 inoti izvoni zvino uzive chinhu ichi kuti namazuva ekupedzisira nguva dzokutambudzika dzichasvika, nokuti vanhu vachava vanozvida dzokutambudzika dzichasvika, nokuti vanhu vachava vanozvida, vanoda mari, vanozvirumbidza, vanozvikudza, vanotuka, vasingateereri vabereki, vasingavongi, vasati vari vatsvene. Yakarebesa nyaya yacho asi ndada hangu kuti tingoverenga. Saka ndada kuti tingobatsirana vadikani. Ukanzwa shoko raMwari richiti pane zvichazouya, zvinotouya zvinizvo zvazvitombotadzi kusvika, sezvataurwa ipapa kuti nguva dzokutambudzika dzichasvika, asi kana dzasvika pane zvichazoitika. Izvozvo ndozvotiri kuyeuchidzwa izvozvo kuti tigare tazviziva, kuti ukaona wakungozvida ziva kuti zvinhu zviya zvakambotaurwa zviya zvakuda kusvika pauri. Saka ndo zvakanakira kugara uchiverenga shoko rine kuyeuchidza. Kana wakuda kupinda muchiviso kuyeuchidza wega wototi kuenda kusisiko. Saka apa ndozviri kutaura izvozvo kuti vanhu vachazvida. Kungozvinzwa so kuti kungozvinzwa kuti ndiye pane vamwe ndiye izvozvo shoko raMwari haridi izvozvo. Iwe chitobva watoziva kuti mazuva aya atosvika atahwayaya. Kana uri munhu akatochenjera aitoziva kuti Mwari ndibatsirei, wotochitotika kuti zvandiri kuita izvi ndizvo here izvi. Woenda zvaipa panzi kuchasvika nguva dzokuti vanhu vanotoda mari kupinda Mwari. Utoona kuti mari inodiwa, ine basa rainoita, but pane pamwe kukuida iwe usina manje. Ndozvikutaura. Saka ukaona zvadaro ziva kuti itotika kutoti pandakapinda hakuchaiti. Kusateerera vabereki, kusanamata chaiko chaiko. Kumberi kwacho kunotova kuti hanzi vanhu vane jealous, vanhu vasina rudo chaiko chaiko, vanhu vasisina chekunamata, asi vangosara nemufananidzo chete. Wotoziva kuti watodhendera, watodhamena zvawatova. Saka Mwari wedenga ngavatiwanire vadikani. Tibve pane zvinhu zvese zvandaverenga izvi, ndo zvinhu zvinenge zvakatozoipa, nokuti Jesu kana vadzoka havatori munhu ane masaga ezvinhu izvozvo izvi. Vanongoda vatsvene, vanoita zvakanaka. Kana zvanzi teerei vabereki totovateerera, hazvinei vakura, hazvinei vaita sei, tongovateerera, ndozvavanenge vataura. Panoda kunamata ngapanamatwe, panoda kutanzi pane pamwe pachivanzi kune vamwe vanotochera vanhu, so kuchera makohwa, kureva vamwe, hanzi haagoni kuyananisa vamwe, munhu weinokaniso chete, munhu wemakohwa chete. Saka Mwari vekudenga ngavatiwanire nyasha vadikani, pese patinenge tiri, tizive kuti takutoda kutobatwa nemweya uya wanzi inguva dzokupedzisira, zvokutambudzika zvichauya. Saka zvege kubata muKristu, munhu waMwari zvisati bati. Saka zvakanyanya kunaka kugara tichiverenga shoko, tichivhura tichiona kuti zviri kunzi kudii, Mwari vari kuti kudii nguva inoi, nguva yatava inoi vari kumboti kudii. Zvandiri zvakanyorwa apa zvipo here mandiri, nokuti zvinokungopinda usingazivi pani. Ungotoona watooma wakutongodada, wakutongozvisumudza mashoda, zvisina kana nebasa rese. Saka Mwari ngavatiwanirewo nyasha. Ngeingosirawo ndandinazvo zvishoma izvozvo. Nhasi tine zvishoma tese tese. Sandoda kungopindira pane zvataurwa nhasi Chipo izvo zvokuti mazuva ekupedzisira rudo ruchapera, vanhu vachizvikudza. Saka ndangofunga hangu pamabvitaura kuti zvo panguva yakadai, panguva ino pane rimwe gurupu richawanikwa revanhu, handiti kuti rinotsvaga Mwari, but vanowanikwa vakarambwa nevanhu, kana kuti kurambwa neshamwari, kana kusiyiwa neshamwari just because wakunamata, kana kungoiguniwa nevanhu wawaimboda because unozviita anoteera Mwari kwazvo something. Saka ndada kungoti kurambwa nemunhu hakuzi kurambwa naMwari. Kuti akabatira kuti kana dai zvikaoma sei, sezvataura nhasi kuti mazuva ano ekupedzesera zvichaoma, kuti rudo ruchapera. Ndozvakataura shoko raMwari kuti rudo ruchapera, kuti munhu anenge akungotsvagira zvake iye kuti
kunakira iye asina basa ne-the next person kana kuti ani. Saka kana uri panguva yakadaro ziva kuti munhu kurambwa nemunhu hakuzi kurambwa naMwari. Mwari havafi vakaramba munhu. Yes. Pane example yandangopa hangu yaHagari inondiitira zvakanaka. Kuti pane paakabata pamiri paya paya. Saka iye ndiye akakanganisa dhoo because akatanga kudadira uyu Sara waaishandira achimusvora just because kuti anga asingabate pamwiri. Saka zvinonzi mashure mezvozvo Sara akamudzinga. Hanzi Mwari mweya mutsvene hanzi ndakuti Ngirozibha yamuona iri pane imwe nzvimbo. Ndingopaverenga hangu pana Genesis 16 verse 6 pakati izvo. Saka apa mashure mekunge Sara akomplaina kuna Abraham zvaakuitwa naHagari. Pakati hanzi Abraham akati kuna Sarai, tarira murandakadzi wako uri paruoko rwako, umuitire sezvaunoda. Zvinoda Sarai. Zvino Sarai wakamunetsa akatiza. Sara akamushusha Hagari kusvika atiza ega. Mutumwa waJehovha akamuwana patsime remvura musango, patsime riri panzira inoenda shure. Akati, nhai Hagari, murandakadzi waSarai, wabvepiko? Unoendepiko? Iye akati, ndinotiza vatenzi vangu Sara. Mutumwa waJehovha akati kwaari, dzokera kuna vatenzi vako, uzvidukupise pasi pake. Mutumwa waJehovha akati kwaari, dzokera. Akati kwaari, ndichawandisa vana vako, havaverengwe nekuwanda kwavo. Mutumwa akati kwaari, tarira, wava nemimba, uchabereka mwanakomana, umutumidze zita rekuti Ishmael, nekuti Jehovha wakanzwa kutambudzika kwako. Iye uchava sembizi pakati pevanhu, ucharwa navanhu vose, navanhu vose vacharwa naye. Uchagara wakatarisana nehama dzake dzose, uchagara. Hagari akatumidza Jehovha wakataurirana naye. Shona masamdai mazanangura acho. Mwari anoona, akati ndimi Mwari anoona, nekuti wakati zviro kwazvo ndamuona pano. Ndokutaura kwaHagari. Saka imagine kuti semunhu ukanzwa nyaya yakadaro, unenge uchifunga kuti Mwari vachamupamhidzira shamu mukadzi yeyu. Because angataure zvakadaro kune muzodziwa waMwari, kune varanda vaMwari, kana kuti angazobva ati akabva ati. Saka sevanhu pamwe pangaseni pamudairi kutariswa kuti Mwari vamwe vangu azomuwedzera kashamu pamusoro. Kuti Mwari havarambodaro. Nekuti Mwari vakasiyana. Rudo rwaMwari runotyisa vadikani. Havarambodaro. Vakatotuma ngirozi yake kuti uri kuitei pano. Vakatanga kumurondedzera the future. Vakataura zvakanaka nemwana iye wacho iye vakadzingirwa. Saka Mwari vane rudo rwokuti it's not the same zvarwo nerwemubereki, but rwakada kufanana nerwemubereki. Rwokuti mubereki haadi nemwana wake. Kadai zvikaita sei? Tomboti mwana iye ane musikanzwa sere muraini wemandozikanwa handiti. Pamaneba vachitokomplaina kuti mwana wenyu zvakazoti. Vachichema kune vabereki vacho. But you find kuti pamwe vabereki hapana zvavanotomboita kana kuti havafi vakarasa mwana wavo, because nekuti imi mazotaura zvakati, mazotaura mashoko akawanda mwana wenyu azoti. Chavangatoita kungomupanicha, just to make him straight, kumudzoreredza panzvimbo murudo. Ende rudo rwavo haruperi. Vanhu vanoda kuti mwana rekwanhingi kana kuti mwana chekwanhingi. Vabereki vake havagone naye, because rudo irworwo kumubereki wese, kuti mwana waanozvara, even mhuka chaiyo ikazvara, inokuruma ukangoenda padhuze nayo ine mwana wacho. Because chinhu chakatongoiswa naMwari naturally. Saka imagine kuti kana munhu achidaro mwana wake, kuzoti Mwari musiki wako, madira anokuita. Ndozvandati mazuva ano ekupedzisira kuchava nekungoignowewa, so kuti pamwe wakarambwa nevanhu, pamwe kana kurambwa nemurume chaiko, hakuzi kurambwa naMwari.
munhu Mm. munhu anotochererwawo muvhu sewewo Mm. haufaniri kuchema izvozvozvo. Ukafunga Yeah. gari inyaya hombe chaizvo kuti hazvirevi kuti destiny yako yaperera ipapo nokuti warambwa nemunhu. Hazvirevi kuti destiny Yes. yako yaguma yachekerwa panzira because pane munhu ataura mashoko akati zvakati pamusoro pako, Mm. kana kuti akushaudha, kana kuti azokuti, kana kuti akutarisa zvinenge hazvishandure destiny yaMwari. Ukatarisa Yeah. Yes. munyana wenga yaHagari, imagine kuti Mwari havana kumbodzokera zvakawanda wanda kuti ye wazengochapindurire zvakadaro. Vangoti mwana ari mudumbu mako achava mukuru. Mauri Amen. muri kuzobuda vanhu vakawanda, marudzi akawanda, ndichakudai bla bla. Yes. Saka rudo rwaMwari runotyisa zvinoshamisa. Pane imwe example yandakambopiwa, in fact it's a real story. Pane mishamwari yangu anosonza pane imwe nzvimbo, so saka vanoita mukana wekuenda kukoti nevanhu vanoshanda navo kuvaperekedza kukoti. Saka anoti hanzi pane imwe situation yangomubata, so kuti pane mumwe murume hanzi anga aponda here, saka aitongerwa kuponda, hamba apiwa upenyu hwese mujeri. Asi saka hama dzakaponderwa munhu dzakatanga kufara kuti that's fair judgment bla bla bla. Hanzi but vabereki vemurume iyeye because anga ari wechidiki, hanzi vatanga kumuhaga vachimuda like vachichema, like you'd think kuti vanotosemedzeswa naye kuti mhondi mhenge vakaizvara imhondi, but ndopaunoona kuti rudo rwavo rwacho rwaMwari rwakapfuura ipapa. Rudo rwaMwari runotyisa vadikani. Mwari Yes. havafanire kupomera munhu. Saka ivo mazuva ekupedzisira anaya ndoda kungodzokera kuti kana uri kufila kuti you were rejected by whoever, kana kuti wakarambwa nemukomana, kana wakarambwa nemurume, kana kurambwa nevana chaivo, unoziva kuti vana sometimes they just ignore you. Hausiro wakavazvara. Saka hazvifaniri kukubata izvozvo. Funga kuti wakakusika hagoni newe, wakakusika anotarisa so achiti hei, mabasa ari kuzoitwa pamwe tomboti unonzi Magi, zvandakagadzirira Magi gore rinouya, dai vanhu vaimboziva. Iwo pamwe unoti hauzivi, unenge wangobatira kuti zvino kana kuti ningirikini munin'ina wangu akandiramba akandiignowa, bamukuru vakazoti vana sekuru nhingi zvikazodeno, uchibatirira ipapo uchitadza kutsvaga Mwari. Mazuva ekupedzisira ataurwa naChipo ngatitsvage Mwari nemoyo, tichiziva kuti Mwari vedu vanotida no matter what happens, no matter who does or who says this. Mwari vedu vanotida, vanoda mumwe nemumwe sezvaari. Havakudi according to maopinions evanhu kana matreatment aunoitwa nevanhu. Vanokuda sewe zvauri wewe. Saka ingobata izwi iroro mudikani kuti kana wakarambwa hauna kurambwa naMwari. Mwari havafi vakakuramba. Saka ndo mashoko atinawo nhasi. I hope kuti maitirwa zvakanaka. Saka tobva tatongovhara because tagumira pano zvanhasi. I hope kuti pane vaitirwa zvakanaka neshoko iri, kuti Mwari hapana vanoramba, havafi vakatisiya, havafi vakatiramba no matter what. Saka ndangonyengetera naanybody anongofila left out or rejected, or you just feel just because of certain people vakakurejecta, so you think kuti hauna basa. Ndangoti uzive chinhu kuti kuna Mwari une basa, kuna Mwari wakakosha, kuna Mwari uri zai kwavari. Saka ndakunyengetera nevanhu vakadaro. Baba, nemuzita raJesu tinokutendai kuti matiwanisa mukana unowu wekutaura tichikurudzirana. Ndakunyengetera Mwari anyone achazoona vhidhiyo iyi ari panguva yekutambudzika because akarejectwa nevanhu, kana kuti akataurwa mashoko akaipa, kana kuti akarambwa nemurume, kana kurambwa nemukomana, kana kurambwa neshamwari, iwo bva azviona sekuti haazi chinhu nekuti akarambwa nevanhu. Imi hamuone sekudaro Mwari.
munhu wese munomuda. Akunyengetera munhu iyeye akanditarisa kuti Mwari Yes. vanokuda. Zviisei mumwoyo munhu iyeye Mwari kuti paanonzwa shoko ratataura iri anzwe kuenkarejwa, anzwe rudo rwenyu ruchipinda maari, anzwe kudzoreredzwa pakare, ave restored mumweya wake Mwari, arege kufamba akatsikirirwa, asi mupei nzara nenyota yekutsvaka Mwari nemazuva ano ekupedzisira ataurwa naChipo kuti ndo zvakakosha kupfuura zvese, kutsvaka Mwari nemwoyo nekufamba murudo. Mazviita henyu manheru ano Baba nenguva ino yamatitendera, nemuzita ramambo Jesu. Amen. Amen. Henyu vadikani, tinokuonai futi svondo rinouya, muitirwe zvakanaka. Thank you. Bye.